ini ndonzi James Binyai ndobva ndogara kwaHarare. Ndakabva kuHarare musi wa14 June last year. Chiuya kumba kwa mai ava basi kuchishapa. Ndauya kusoko wadzikisa izwi. Saka pandai korokoza kudaro ndakadedzwa neshamwari yangu ndaishanda naye. Saka ndiyakanditi uya kuno basa rekukupa nematengi pandauya. Saka ndasvika ikoko then amai avo vangu asipo ngwari. Nyaya amai avo ndipera. Murume kuti akuda mari yake. Mari 2100. Amai hanzi 2100. 195. I'm sorry, we're done. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru. I'm sorry, we're done. I'm sorry, baba vahungu ndaishanda navo pavakauya kuzoshanda pafremu yandaishanda kushanda inini vakauya neshamwari dzavo dzavakauya nadzo dzavakabva nadzo kubhindura. Vasvika pakremu ipapo igomba ranga rakatocherwa nevamwe vakomana vakatoenda. Ivo ndobva vasvika ndobva ndati gomba iri rikuda kuita sei, riri kuda kudhiraivhwa tibate bhande repasi. Vakasvika nevakomana vadhiraivha vakomana vakauya navo ndobva vati isusu mama tingodhiraivha tina chatiri kuona. Ndobva vaenda vakomana vaya vabva vasiya. Ivo ndobva vasara vakati aiwa ini ndakusara nokuti basa ndiri kurida kuchera kwatiri kuita tinenge tiri kuona zvatiri kuona kuti pamwe kumberi uko zvinotigona kutiitira. Vabva vasara zvavo vachimboita kuti mapisi jobho twavo tichimirira kutsvaga vamwe vakomana vokuti gomba iro rienderwe mberi. Tatsvaga vamwe vakomana vakauya ndobva vaenda futi, tatsvaga vamwe ndobva vaenda futi, kwabva kwazoya vamwe ndobva vasvikodhiraivha vasvikonobata bhande. Vabata bhande vakomana vaivaya vakagaisa matombo avo vapatoita oya yanga iripo. Vakomana ndobva vasiya oye vabva vaenda futi. Baba ndobva vasara. Kwabva kwazoya vamwe vakomana vane mukomana wandinaye anonzi Mudombi. Vabva vasvikonobatana navo vabva vasvikonodhiraivha bhande repasi paibuda mvura. Ndofunga pazuva taigona kudhirena madhiramu kana 5 kana 6. Mukomana anonzi Mudombi abva ati mama pando patiri kudhirena mvura ka togona kudyirwa expense yakawanda. Torai hatitori sample tiendese kushamba tione kuti zvinhu zvatiri kukupira mvura izvi zvine pundutse here. Zvishoti hatitora madhaga aiti pataendesa nawo kusample. Akatendana naMudombi tati asvika tione zvinhu zvakadhakwa. Mudombi ndobva adzoka ati mama zvinhu zvakadhakwa kukupa kwatiri kuita mvura ka tiri kukupira mahara patasiya. Mudombi nevamwe vakomana vacho vakauya navo ndobva vati isusu mama taakudhiraivha mabhande epamusoro ndiro atitoona kunge ndiye akanaka zveshuwa. Vakomana ndobva vasiya bhande repasi remumvura riye ndobva vadhiraivha mabhande epamusoro vabva vatombochera chera. Ava baba ndobva vati aiwa mama inini mugomba mini hachada kuchera munenge muri kudonha donha plus kupfuka kwatiri kuita pasi kuka hane yangu haichaita ndatorota nhasi ndadzvinyirirwa. Ndikati baba mufunge zvokuchera zvazvimanikidzwe munhu hazviputywe munhu. Ini ndiri sponsor wenyu ka ndiri kukupai chikafu ndiri kukupai mari asi handina simba rokuti ndikupute kuti chera imi kana musadeka chiregedzai. Baba abva aregedza vasiya. Vakomana vanga vari pana vandinawe zvino zvimudombi ndobva ati mama baba vati hachada. Ndikati aiwa musavamanikidza vasiyei. Vakomana ndobva vati aiwa zvatikachera navo ngatichizviendesai kuti andipa mari madhaga iwaya ndakuda kuti ndobva tatakura madhaga vakachera nevakomana vatano anyika akabva asvikodonha futi hana kunazobida. Tikatakura rori yakazara nehafu yakuda kuzara 70 grams. Tabva tabvisa expense rangu redhiziri rese rakamboshanda nerakashanda nevakomana kamboenda vakasiya oyavo rakaita 2.5
kwaramwe kwatinonyika 1890 yabviswa mari iyo yakasara. Muridzi wemunda sponsor vakomana kuna mukuru tiri same level divided by 3 vanga vari 5 vakomana 5 amount yabva divided by 3 by 5 360 pamaina hapana mukuru hapana manager hapana chi vanopiwa zvakafanana. Saka ina handisi kuziva vakuru vangu kuti mari yavari kutaura tiri kubva pano vakapiwa babaji mapanzwa patasvika mati pamusoro idari chakaitika ndechekuti pandakasvika pabasa vakomana vandaishanda navo wakatotiza wakatiza nenhau yekuti waiti hanzi takanzodza mai avanonetsa kushanda navo. Saka waenda kudaro vakomana vaya mai vakauya vakanditi ndakarota ndichinzi pane munhu achauya kuzoshanda newe. Saka baba imimi ndimi chaichai munhu achadi andofanira kushanda naye. Saka zvadaro ndakashanda navo. Gomba renge rakambocherwa kusvika ndofunga 7-8 meters somewhere. Saka gomba iroro ngwakadya pamusoro. Saka mai vakabva tichidzika ipasi pane rimwe chibhani. Saka ndakachera ndiri 1. Wakati pauchachera uri 1 iwewe tichakupa pesendi yako zvichienderana nekudi nekudzika kwawaita iwewe gomba rarako iwe. Ndikanzi saka iwe pauchachera gomba iroro tokupa 33%, ini ndotorawo 67%. Then panotora 67% ava vakomana vangu pavanouya bhozi vakomana vandakatanga kuchera navo wakaenda wakatotizawo waiti hanzi nhau yenhikirikini wakakumbira mari paChristmas wakanyimwa wakati hanzi mai avo vanodisa mari ari panonziketa aiti hanzi amai avo vakati hanzi handikwanise kukupai mari bhozi inoda unotora. Saka kusvika pamari semura 2195 saka kuwedza kubatsirai svikai panyaya ndofanira kuwedza kusvika. Saka ndinoda kuwedza kutsanangura maitiriro akaitwa. Gomba iri ndakachera ndini ndikaendeka unochera amai vachikiringa nevamwe sekuru vavo vari papa ndowaikiringa. Wakati sekuru wangu hauchazowapawo chii paukiringa. Wakati aiwa unokwanisa kuvapawo kana 2% kana 3% pamari iwo 33% dzako. Ndikati aiwa hazvina kuipa. Saka then ndashanda kudaro musi watakanopedza basa musi wa23 April ndobva taenda kuita ndomusi watakapedzisa basa patinopfanya takanopfanya tega nasekuriwa. Saka wakati muchawana mari pakupfanya kwamune mari vakomana vaiuya kubasa kuzodya sadza pasina chawashanda nguva yapedza kumaini. Then vanhu vachitoti ko zviri kuitirwei kuti munaya muri 2 makashanda muri 5. Saka zvadaro ndakazoti musi wacho takapedza kurova kunhingirikina takabata 76 banks paramo. Then vatabata inonzi bvatsviriro takanoita ndofunga 9 grams takaenda kunoita kushamba. Saka taona 9 grams dzakabudisa 7 grams something dzakabudisa $910. Pa$910 tetine vanhu 2 vatakaenda navo kusanganisira isusu 35 namai vechi6 sponsor wedu nevakomana 2 mwana wavo nemwana wamaticha wavo. Saka zvadaro ndobva wati no mari takupai $100 pa$900 neavo ngwasina kumboshanda wangopiwa $100 nekuenda kwenguva kushamba panyaya yekutsviro tikati aiwa zvinaumbo tapiwa mari idzodzo then vadanzi $10 pawashandi $50 then $50 tienda kudhiziri motikari yatitapu naumboipa pandatenga mbacha dzangu dzandakatenga ndokutenga t-shirt yangu. Alright, ngatipinde inzoti musvike semana 2000 ndakutosvika ipa. Then zvadaro ndobva wanhingirikina ndobva waenda kumba baba tabva kuya tese taenda kumba. Tichisvika kumba ndakasvikopfuurira kunongedza zvinhu zvangu zvenge ndinazvo. Ndakatosvika mumba wachitoti mari yako $300 ndoya wakashanda. Pa$300 wakandipa $300 wakanditambira $300 wamwe watandikati wabhatara but tichangobva kusvika wapa vanhu vavo 300 wapa vanhu vavo ndakavapa 3 kilo handichazivi. Saka wadaro wandipa 300 iya watichidzotsa $100 yandakaupa paChristmas iyai irikudzoka iri 150
plus $40 ndakashumira mbuto yako kwa ya 190 in wanasema ndabata $100 zvikanzi ndo mari yako iyo zvikanzi imwe kana uchida enda unopiwa nawakomana waishanda nawo wane $60 yako wakomana waibva wati hazviite hatikwanise kukupa mari iyo gozi wakadya machanzi panapa wakagorerese kudya machanzi 10 months kudya machanzi saka una mari yaunowana ngasiyane neso ndobva ndachibva paya ndaenda kuna hanzvadzi yavo vandaedza kuitsanangura vandatosvika chigezi wakati hanzvadzi yangu yaidarirei ndosaka akupa imari ndisipo aifanira kupa ndirikunga pavanombocheya mari vanosheya ndiripo sei wakupa ini ndisipo vandaenda vandanofonera mudzimai yangu ndo mari yandawana kuno kanzi uraita zvinzwa pane nyaya ndapanzwa indezvenya pamusoro yamai agreement yenyu ichitanga kushandirana nemurume uyu ndeyekuti chii? Agreement yedu nababa ndeyekuti pachikorokozaka hapana mukuru zvawanika kutengi. Agreement ndikuda agreement yamukaita nababa kwete pachikorokoza in general nababa ava makawirirana kuti inini tachita kuti tibvunze bosi mukomana taona kuti nyaya yake yekuti azoti 2000 chakuti kuti azotara mafuga epadera ndanzwa achiti gomba rakashandwa pamusoro pese pakatendwa kwakaona kuti mari havachisi pasara pagomba pasina chi pasina mari uyu mukomana uyu abva azotaura naamai ake kuti aiwo pasa pane bhandiri riripo mukomana uyu abva atanga kuchera ari 1 achienda kunosvika pabhandi asvika pabhandi imimi masvika pabhandi makabva matanga kushanda muraungana mozoichika kuti makashanda muraungana patakasvika pabhandi pane vakomana 3 wakabvawo kumadziro ndo wandakatanga kushanda navo ndo wandakasikushanda navo pabhandi ipapo vakomana 3 vauya ndo vari kuti aiwa vakomana madzondisira vamwe vanhu vamandiyisira asi wakomana 3 wandakashanda nawo ne1 wacho umwe wacho ari iyama yawo saka pandakashanda nawo wakomana vaya vakazotiza vachiti hatina hama yavo vasikuda kuti tipa mari vakaramba kuti tipa mari dzeholiday aiwa ndira kutenda kwese ikoko kwainzi wakabvatira kuya iwo nyaya yako iri kuti nini taenda kumatengi tazoenda kumatengi handaifanira kuwana zvakaenzana neava vanhu vasina kushanda zvakaenzana neni ndakazokukundura chi havazivo vanhu iwavo wakazoyevauya vamwe tikutaura mubvunzo umwe chete uyu achitaura ataura zve33 chi kana mamunzwa zvakanaka saka amai ava vari kuita kuti vasina kuzomita 33% yanga ichitarisirwa neuyu pavakaenda kundogara uyu mukomana uyu azochienzaniswa nevamwe vese ndosaka ini ndadzokera kumashure kuti agreement yenyu amai nemushandi uyu achitanga kushanda yaiti kudii pamusoro ivakuru munogumira naye ne33%. Pamusoro pane pandira kumboti nditaure munogumira naye ne33%. 33% handisi kubvumirana naye. Agreement yenyaiti kudii? Toda kubvunzwa agreement yenyaiti kudii? Aiwa ndada kuti ndimbotangira pavambotaura kuti tizoenda zviri ku33%. Isusu takuenda panyaya nokuti vanhu vese vada kutongwa. Agreement yenyaiti kudii? Agreement yedu yatakawirirana nababa ndeyekuti pazvatinenge tawana tinodivhaida by 3. By 3. Ivo nani? Nevakomana vanenge vainavo muridzi wemunda nasponsor 3 vanhu muridzi wemunda but uyaishanda rwani ipapo ndo pandada kuti ndikupindire pamusoro zvava kutaura kuti vakashanda vari 1 havana kushanda vari 1 vakashanda nevamwe vakomana vakashanda navo vakabva kudhari wenu ivo vangari vechifoyo vangari 4 vachisvika pabhandi vakomana vataenda kuhoride vakomana havana kuzodzoka kwasara uyu kwasara uyu kangu kwabva kwazouya vakomana vandinawo nhasi vabva vasvikonojoina pabhande riye romubvura riye handibva panzvemvura panocherwa kwanotobuda mvura saka vatachera pagomba raibuda mvura riyeka ndobva taenda kunotora masembosi tatora masembo ndobva taona masembo yakadzakwa tobva tasiya ikoko kwesakonyaya mirai tibatsirana tinobatsirana nyaya yeperi amai mukuru wangu pamusoro mapurisa
ndikumbira mwe kuti murume yamre basi pamusoro yamai mapurisa aripo ere right ndoda kudzokera pa agreement yamre basi ini ndoda kudzokera pa agreement purisa yamre basi agreement ndeyekuti vanhu vatatu ndo vanotibuditsira 33% ikutaurwa nemurume uyu imimi amai mabva kundogaya percentage yenyu makasara nemari 33% yenyanga yemari 33% pamari yatakawana yese yanga yenyu yamakatora imimi suspense yanga iri mari inini ndakatora suspense ndakatora 1800 something kupachana thank you ava sevashandi makavapa mari apa 1800 something yoga divided by 5 izvo zvasisiri zvenyu maipa vashandi percentage yani yavo 33% yani yavo zvokugovana kwavo hazvinei hamusiri muno vagovezi ndizoka imi makatora yenyu makadogovana nevamakanga makweretana navo hapana akapindira saka imi maifanira kupa ava 33% yani yavo 1000 something yavo zoku uyu kana anga ari yeforomani kana papa nalidha wavo zokugovana kwavo nokukachana kwavo nemashandiro avakaita nemahours avakashandisa zvasisinei nemikadzi actually amai avantu nemari vana tichitutsira pane zvamuri kutaura zvamusoro imi mamai takachera gomba tiri 5 4 vakachikora vakaenda kumba ini akasara ndiripo ndiri 1 weizvika mari iyoyo ndiri 1 ndidasara zvakafanira kuti vamwe 4 vapo indasara nchirarama inyasha dzamwari ndindosara nchidya pano ipapa vachikora vaverengwa kana kuti vaya vanozova vakushanda neni kutangira paipe pane vachikora avato majunior yangu patinowana panowana vanhu vachiwana kana kuti pakati pakuda 2000 ndona kuti 2000 yorisa munhu avana zvatakuona imana makasvika nezuro unoyo oi 5000 tishare nemuri 4 kana 5 zvasinei nemi zvipi ipai mukomana wemari yako pamusoro vakumberi kwedu dhaga rakasiyiwa aiwa ndida kuti nditaure ndombi padhaga rakasiyiwa nevakomana vakachera ranga risingazare rori yanga ritori 3 tani saka vakomana vakazoyaka vakatozoya kuzonoriwedzera ende ranga rine sembo yanga yakadzika alright rega tifambe naamaya amaya vakatora ivhu vaondinaro kubhotoro hanizvo pamanzi hamuna chinhu kasi makaenda matengi vasikobata chuma aiwa takatozoriwedzera rakazowedzerwa uyo anga pamusoro takaritora bhotoroka tobva taona kuti harina chinhu kunobhadhara expense yekwaramu yanga risingakwani vakomana vakazoya mashure ndobva vati amai dhaga iri zvane sembo shoma hatichirove mabhande epamusoro yanga ine sembo yakadzika yakadzika mamawedzera sembo vyakwirira mawedzera pamusoro peyauyu uyo aripo tanopedza chaudzoka inima amaimi pamakaenda kubhotoro mamuri omoripe chakaitika aiwa ndakuenda nyarara ukadapa saka iwo araiti avo pamakaenda kubhotoro iye anozoziva sei kuti dhaga rake rakasina chinhu tikatoratidza munhu wese akatoona aiwa pamai kuti matora masembo mwamhainda nawo mega pamwe maindotora pepa maine pepa rimwe rakumwe kwamuri kumaina aiwa mukomana wacho akaenda nebhotoro racho nemadhaga chatoripo angatozvipindura ini pane chandabata amai pamukatora sembo yekutanga makaona inu ine no sembo painu uyo anga arimo pamawedzera kuti uyo aripo sembo vyakwira pamaenda senge 2 grams anga aripo handiti ndiye muri dzogomba muri kuguma kwete kuti muri dzegomba ndiye surviving member wevanhu vokutanga aripo ndiye surviving member tikwirirana alright gachine kuti vanochera taura chigombe alright pamusoro yodaro pamusoro chataura wondogara ngwasi zveshuwa nyaya kutorwa pa inini ndini mumwe akazouya paground ndakadedzwa zveshuwa mundaraunda ndakashanda naye ndakachera naye mumwe ndatorwa nasi kumba
zvokutoti takatokubva tichashanda ikoko asi ndatorwa nhasi kumba nyaya ikaitika zveshuwa pane time pakaitika zvinhu izvi hazvina time yakatoreba asi pane time saka nyaya ikaitika ndeyekuti zveshuwa mudhara uyu wachichera ende kwasvikira wachichera wakanosinga gomba rekuti paimainiwa padenga so pambasina mvura wakazonosinga gomba rakaenda kuexpensive zasi pakatotenga ndokunga majenare ndokunga gwenya nyowani champa nyowani kompresa chigurupu chinyowani mumzi wakaisa varume wapabasa shuwa varume wakazoya ndikazotorwa inini ndikanzvinouya tibatsire pari kunzana kedha wakabva ndo waibatsira nemadhara but paita kuti mudhara aita mukuru plazina ino akazotorwa mwana wavo chiuya tibatsire titi basa navo zveshuwa ndichinosvika paipa inini chinhu chakatanga kuninetsa chinhu 1 ndechekuti zveshuwa awa ndakasvikira wapurisa pondi 1 pondi kana chiri pondi yaisvika muno pondi yetoripo izvezvi inosvika muno yakapuriswa inge rwani iri panze so ndikasvikira yakadai sokasitofu wanga wani matombo yanga wana mukicheni angu akachengeta tanogaya matombo aya akawanda chinhu chakandinetsa mudhara ndowandaiwonesana nechimubatsira ndichiri mukuru one munobva kuvarema mari inofanira kubatsira bhozi munobva kuvarema musichikuita sitokubatsira sitoshanda kupi chii chikuitika kuti patinogaya matombo akadai so tinowana 2 points kana kuti tagaya kana kuti 2 tons zvii zvaitika pamatombo asei ari kudai so zveshuwa ndopo ndati matombo anotorwa sembo bhozi ndandichangosvikawo ndiri munyowani ndichisvika ipapo zveshuwa matombo ndindikaenda kutora sembo sembo yatinonotora haitorwe zvekuti inonotorwawo neresult sembo inonoiswa nhamba ndikanoisa nhamba kuasei kushamba ende meseji yakauya kumba kwanga tiri tese meseji yakapindira vanhu wese yakaonekwa ndiri taona izvozvo ndobva ndatoti meseji tese mune gremboin 1 petani haimainike bhande iri rakati sei rakadhakwa tikabva tabva level irofuti patitanga kutodzoka level rangati mabhande akamumaini waudenga saka mukuru wavo akaita kumena mabhande mudenga anga akamainiwa akapera saka kupera kwanga akaita manje mukuru wangu ari munyowani nekuti mahefa parumaini wamakumbo paimaini wamakumbo zveshuwa anga makumbo saka ibhagi yopachigadzirwa chi saka vanhu vakambotiza hefa rakaruwa munhu wakatiza mudhara akabva ina mamumzi akati no mamumzi indarota pasi apa panogona tikatsaona bhozi mashanda aita kukomana wabhozi mudhara wezveshuwa pamaini anga agara ende aiwirira nani namumzi ndaona pane tikatsaona ndaona kuti vanhu wakava vanogona kubonyomuka tamumozvo zveshuwa mudhara uyu tikatosvikira mangwana matumbo makompresa mapampa zvese zvakaburitswa panze chichi tikatotadza kuwirirana nemurungu wedu kusanganisira naiye iye haana kutiudza ndo zvaaita asi iye akangoti mamumzi watiburisai zvino pasi munoita tsaona asi ndiye akanga aenda achitaura nyaya iri iyo saka zvadaro manje mabhadhaka anga aripo zveshuwa anga asina sembo isi ndobva tabva taanzina mamumzi chimaine pamwe chete mubatsirane pamuchamaine madhaga muti anogona kupanja sembo zvinde zveshuwa akauya fani wekwarama anga aripo mudharawo fani akaenda nebhaika bvatora sembo pati zveshuwa madhaga amakumaina ari pa5 point something tutanga kuya toisa sembo yepondi yavo ndikasvikira wakadai iyo saka zvadaro manje mudhara akabva atoramba akati kuti ndimaine umu ndinodonherwa ndinokonyiwa vaakuchera marabho ari kunze so zvokutoti wakatomiswa basa nemumwe wacho anga aripo sekuru wacho washanda nauyu wakatonzina mamumzi mudombi wauya hako but nyaya kutaura kuti umaine mabhande epadenga ane makumbo mudhara akutaura kuti zvamukumaine hazvina safety ndaona kuti sekuru shoko wandogara nawo mwana wangu ngawambomira kumaina papi tikati manje mamumzi kuti wachimaine rabhoko nemabhande epondi neasei nemasembo asaita 5 grams boindika negremboid azvipindira neplazi sembo yada kuchera nerabho hazvienderani saka mudhara madii kuti kana chera rabho yako aite taniji yake kana akuda mugrupu izvo zvake chitokliya toendesa chi animozvo saka mamumzi wakabva kuti ayabho saka imi kana mawirirana kudaro bhozi wakamboramba mamumzi waida kutanija kwaonese zvakabudisa mari kaona katenga kompresa gwenya nechiguruguru saka wabva wazosvika pakuti aiwa no wanga wasingade kuti tiendese madhaka asati awanda bhozi waitoziva kuti nemari yabuda pasei grembol 1 handiwane sembo hapana mari atinosara nayo saka imi chiite basa rechitakura madhaka nemudhara mwende wese kwenyika zveshuwa tikaita 76 grams dzatikaita zveshuwa ini ndichisvika ndichigara pasi nemudhara nevanhu wese watatinawo percentage yepamaini zveshuwa kana tiri munomu nyangwe tisingadi kutaura kuti ndiani kana kutaura kuti pamusha uyu maini dzatiri kumaina mazuva ano 33% inowanikwa iri nemushandi hwana asiri murungu iye zveshuwa percentage yatifanira kuchiwana 33% washandi 33% kwarungu yose izvozvo tidisaiti nasponsor andi akusukwa ipo saka mari zveshuwa tuonese hapana asingazive mining muno andikudza zvatikaonesiwa chisvika chionesiwa naiyo kuti ndo zvamukushandira tasvikawo isusu takanzi mune 33% ende zveshuwa mari iyo takaipiwa zveshuwa tashiyana mari iyoyo 33% ngere mari 33% makaibvisa pamari 33% yakabviswa pa 70 grams pamapapura zvekuma
Pakatobuda ndifunga zvokuma chazoti 9000. 9160. 9000 point yakabuda. Zvishwa ramwe akabvisa expense yake yemarori 2 because yakatakurwa 1.5. Ndozesa pava iwe. Zvabasa ichimomira pamadesu. Uyu ati ndinoti utonge wewe mari ndizvozvo. Uyu ati kune mari yangu. Iwo rutudi. Percentage yedu isusu takapiwa handisi kuziva kuti mari yavo yanga wawirana kana iri imwe anayo asi isu percentage ndikubvunze iwo. Iwo watizoni makapuwa shire 33%. Tiri washandika. Pakugwana kwenyu makagwana sei wani pati makugwani makatakura musakanga muti makatakura kuti mwe zvamura makaona richi riripo mchamasanganisa nerenyu ramaitira ngarire mari mabvaindozvinyika mutengichi rimwe chete right maakushiyana mari makapanana mari uye akawana mari iwo wakawana mari papondi yatiri kutaura isusu kuti uyo wakawana mari uye akawana mari nyaya iripo ndeyekuti iwo wakapiwa mari ende akapiwa 300. very good. Uyu akapiwa mari uyu mari akapiwa 360. pondi yake yamukaona iripo pondi yatakasvikira iripo manyaya yakatika ndeyekuti ndo pane nyaya yake ndinoda kuti ndibatsirano nemukuru. pondi yatakasvikira iripo tikaita 2 loads yakaita 1.5 iri 1100 asi pondi yatakasvikira pondi kuti inzi yazaza malodzi taizaza 4 mapondi aizaza load 100 saka pa 2 loads dzakaita 8 mapondi 100 isikasvikira padi pondi 1 yakashanda nakeda yatokuti yatikaenda kwasendizochinja bhande rakazotozadzwa neimwe level izvozvo zvautaura zvasikuzviramba tikuti pakugwana pemari zvezvifeya iwo wawana kana kuti tikuti wasvika pane dhaka rirengeka gubha iwo waya waisa chi20 liters chako chakakura kudarika kagubha chinopinda zvakubha minotumanisi mangana pakushayana kwemari iwo urese rekuti unoona 360 ndiwana 360 ndizvozve nemamiri angari pambasati pane projection nemari kanidolre unomudari pamusoro yana mai nana baba unomudari kana vanhu vachitaura nyaya panapa zvemamaini vese vanhu vamudzana ava vane zvemamaini ivoaaaapa vane zvemamaini ukingoa ukaona munhu achienda pane nyaya uda kuita wanisaidza wakadzvinira iwe wanisaidza kuralorekera vanhu vese uye haana kudya $300 akazobatirwa mari but amai akabata expense but still amai akazobatira futi mari $100 plus $40 tatuma mukadzi wangu plus $50 komana akasara akabata $97 miraika amai isusu kana tichipa vanhu kumaini kuti kapa 100 handitonyora kwa expense hatiitorere pa expense totora kunozotorwa pa separate expense asirizo wanga wamudzorera mari yake moka wamudzorera mari yake tikutaura zvinoitika kumaini patinonyora expense pavashandi vedu tiadvance vashandi vedu mari tinonyora pasi panonzi expense tinoicalculata yese expense yese vakomana takubatsai mari yenyu yakati yakati handizvozvo patinenge tichishaya mari paipai tichitoziva kuti tikambata mari yakati handizvozvo amai can you tell me kuti munhu wabata 140 after 190 anditi pa 1 year vakomana ava vakatakura kumba 300 vashanda 3 months murura kuti mukomana uyu expense yake yakakura sitereke 1 year kuti vakomana ava ndo vaita expense yakakura ava ndo vaita expense yako takutopedzisa nyaya ndokuvhara pamusoro vakuru vari kumberi kwedu expense ravari kutaura harisire pabasa pavanga expense rekushanda kwavaita imari yavanga vakatora yekuda kutumira mhuri pachigweja ndopekuti munhu akauya kune murungu kuti ndiri kuda marika unomupa asi kana tazobva kumatengika unozotora mari yako iyeye yaakakutorera chinda kutumira mhuri yangu kwete kuti vakatorerwa mari nokuti yanga iri yokubasa kwavakashanda tiri pa 360 yeyoka takatora mari yedu yavanga vambokumbira kuti ndiri kuda mari yokutumira vanhu nyaya iripo mambo panyaya iyi
ndekuti siri kuti judgment yakaiswa naamai ava vachipa nevakomana avo yekuti vawane mari mutongo sheya yakafanana neavo vakauya nezvirume iwe haisi right. Mukomana uyu anofanira kuti pamari yepa 30% iyoyo yeminidari mutongi ndimuchaona kuti anga achifanira kuwana mari yakawanda kudistributors. Makasara makabata mari yamai mabvisa expense iyi. Ndikabvisa expense rangu. Ndikasara ndikabata 1,800. 1,800. Ndizvo zveshe mai. Ndizvo. Ndoine 33% yamapa vakomana. Ipapo. Saka mtu ada kuweka mari yekomana kuti mwekomba mari. Bosi akanga ane 1 year. Akanga nekadhamu. Pamukete rimwe dhamu akatora rake makawedzera. That gives him an advantage. Iyoyo zvakutandura 2,100 something. Isati zviterere izvo zvinokuti munhu apira dare. Isu tinozoenzanisa dare kuti ndezvipi zvaanokodzera kuti awane. Saka tokupewo nyaya izodzoka musa 20 16 topanodzoka nyaya yenyu chaigarira pasi tokudzai mari inofanwa kubhadhara. Hungu nemari yako kasi mari yako haisvike 2,195 handizoto wakaisa sei? Kwanise kundiwekerawo mari because pakabva 1,760 yaenda parama yavo ingwati iwo vari kuda yemaexpense waisati ratidza wakati 2,400. Saka ndo mari yadaisa kuti ndinofanira kubva pamari yakabuda 1,760 parama. Namai ndipatsa ndichimunyarira zvakushama ndipatsa nerurewo pa 9,160 handiti ndipatsa nerurewo expense yenyu 2,500 yokutanga yaramwi mari yokwaramwi 1,890 1,890 yangu 2,539 mapepa acho nemabhuku acho zviripo. Correct. Yenyu 2,000 539 nyore mafigures pasiyani twane basi takuzobvisa pamari yasara iyi 9,160 ndo mari yavo yakaitwa after 76 grams vatabvisa 1,890 vatabvisa 2,539 I hope kuti hamuna kucalculate hamuna kuisa mazuguruguru negwenya as an expense nokuti ndezve that's your benefit. Saka achifanwa kuiswa kuchi kuexpense hamuna kuisa kuexpense. Aiwati. Alright. Iyoyo tozoweka mudzoka musi wa 16 tokuona musi wa 16 aiwa idzodzo nyaya idzi wakwarowa nani nemwana wavo kwirira dare mwana wavo ndakakwira but hazvina zvinokubatsira wakwira dare ayo mudare munomukwira dare muno pamusoro ichi mirai kamai amai mirai imi mamutanya kuti pachigwecha saka ndikudzira nemugwecha saka ndikuita zvinogadzisa nyaya nyika yangu kuti chigwecha chita sei chive proper iwe kana wakanetswa iwe makarwa nokwira dare kana wakarwiswa nokwira dare handitozvo kuti ndakarwiswa nani isitozoona kuti unobhadharwa iwe ndaubhadhara pata ukadzorera imamuda kuti pamusoro ivakuru vari kumberi kwedu nhau yavari kutaura iyi handisi kuziva kuti ida kuti itongwe kaviri here nyaya iyi iri kuporisi ikatoenda kuporisi vanotowa nedzimwe mari dzavakatopiwa hamena kuti kana vakuya kwamuri yakuda kutongwa kechitu here kuti inotongwa amai munomu ndibabusha taneta nekudaro ropa mazindwa vakunongobhindura vakauya munomu vagara panachaka miri munodungazira masabu vakati mapurisa isusu totongowo pedu nedhivhaini dzese dzawanda totongowo pedu topedha chakamire munyika menyu manyanya tongaiwo penyu tinotonga naizvo kana wakabhadhara tinongobvisa mari yacho takaona yaitwa nemazvo tongoisiya yakadaro hapana chakaipa asi tinoda kuti inzwe nokuti kwenyu kwamunoti kunonzi kuchikumbare kunonzi kumbare kwatotoaplya kuti kuchito kembe yemapurisa kana kuti station yemapurisa hakuna mutsvene usamutaii chigwecha why can't you do proper mining
Why can't you do proper mining? Tararama chisina chigwecha. So kuti kudzidzise kuti ngatiite zvakanaka. Ende munodzoka kusa 16. Mari yako ndokuvimbisa ndichaweka zvese zvitokuvimbisa kuti mari yako iwe unopuwa sezvaini. 33%. Ende haikumbame. Hapana norova mumwe, hapana notuka mumwe munhu achibuda muno. Dare ndorinoenzanisa. Maita basa. Mapepa nditori nawo. Tipe imwe nyaya.